mufunge ukangotora kapirisi kacho unge ukakandira musata uchidya sadza rako payo chivaccinate apa $50 for 2 apa $3 for hope. Basa ndiho. Hey. Tamanye mudvikirawo mari. Imari yese. Vari kutengesa mapirisi eantidote vaccination yecovid. Imi, ambuya. Ambuya. Vaccine has mapirisi. Vaccine injection inobaya munhu muma-government institutes, ma-provincial hospitals nema-general hospitals. Pachena mahara munhu akasvira ari spirits. Saka zvipira kugara makapfeka mamask reni. Yes, ini ndakatobaya vaccine and mask ndopfeka futi. Ai, muna mari makabroka kutambisira nguva ini. Ndakufonera mapurisa. Ndakutengesera vari serious. Vatanga mari. Ndakufonera mapurisa. Ndesheni zvibaya apa. Musangokambira zvisezvo nditsomba advice. Nhomba yekudzivirira chirwere cheCovid-19 haitengeswi, inowanikwa pachena munzvimbo dzakatarwa nehurumende.